Please, I need your advice, guys. There is an issue in my family that is affecting me and my brothers. Kwatinofamba tinoudzwa kuti amai vedu tichiri vadoko vakanotigadzira zvavakagadzira kuti kana takura tisavakanganwi, kana toshanda tivachengete. That is sounding like a great move. But now takura nawo zvinhu zviya zvave kunetsa. Now zvave kubuda sekuroyiwa mhiko. Now upenyu hwaoma. Tinoshanda chose asi hapana chinobuda. Ini I earn like 5 to 8,000 in 10 days. But life is tough. Kungoona Maria yapera, problem after problem. And now even pakuroora, it's a same thing. And chandinoshora ndechekuti dai vakazviita kudhara taiti pamwe vakaresva, but nanhasi vanokuchidzira and sometimes vanotoziva kuti wave kuda kuita something. Ivo vanobva vati wabatirwa munamato kuno iwe ita so zvinhu zvifambe, but after wapedza things will get worse. Marelationships vanoputsa, hapana chiri kufamba. Toita seiwo hama dzengu, dzibatsireiwo.